yezimbabwe. Mangwanani akanaka vadiwa vateereri, mangwanani akanaka vatendi vakada Jesu nevanonamata Mwari. Tinosangana zvakare panguva yeshoko raMwari, tosangana zvakare panguva yekushumirana, nguva yekurudzirana, kupanana tariro nekupana simba. Ndini wenyu mufundisi Madao, bishop weAFM muZimbabwe. Regai tinamate. Baba ndimi Alpha na Omega, mavambo namagumo. Imi munoti kana matanga basa rakanaka munorisvitsa pakuguma. Matanga basa reushumiri uhu ngaupfuurire pamberi, uendeke, nyasha dziburuke pamusoro pavateereri, kuropafadza kwenyu kuve pamusoro pavo. Mweya Mutsvene aburukire pamusoro pavo nenyasha, aburuke nokurapa, aburuke nokusimudzira, aburuke nokupa mufaro nekuita minana muupenyu hwavanhu venyu. Rangarirai vari muzvipatara, vari mumajeri, vari mukutambudzika, vari mukuomerwa, nevari kuchema vanyaradzwe nemi. Mwoyo yakatsemuka irapwe nemi. Baba, rangarirai vanhu venyu, rangarirai munhu wose achanzwa shoko iri, aitwe munana, aitwe shamiso, aitwe nyasha muzita raJesu Kristu. Amen. Mangwanani ano tichaverenga shoko redu parugwaro rwechipiri rwaMozisi, Exodus chapter number 3 verses 13 and 14. Ipapo Mozisi akati kuna Mwari, tarirai, kana ndikasvika kuvana vaIsraeri ndikati kwavari, Mwari wamadzibaba enyu wakandituma kwamuri. Ivo vakati kwandiri, ko zita rake ndiani? Ndichati chii kwavari? Mwari akati kuna Mozisi, ndichava iye wandichava. Akati, unoti kuvana vaIsraeri, ndichava ndiye wakandituma kwamuri. Ndiri kuda kutaura pamusoro wenyaya unoti ndichava wandichava. Ndauya naye unonzi ndichava wandichava. Pano tiri kusangana nemurume unonzi Mozisi, ari panzvimbo yeHoreb. Horeb is a range of mountains around Mount Sinai. Ndipo paaichengeta makwai atezvara vake Jethro. Mwari unozviratidza kwaari panyaya yatinoziva, iya nyaya yegwenzi rakapfuta asi risingaparari, risingaperi. Mtumwa waMwari ukataura naye zvikanzi, bvisa shangu dzako Mozisi, nzvimbo yaumire itsvene. Zvikanzi, ndanzwa kuchema kwavanhu vangu, ndaona kushungurudzwa kwavo, ndanzwa kuchema kwavo, ndaona matambudziko avo. Ndaburuka kundiuye kuzovasunungura, ndivabvise muIjipita ndivaendese kunyika yeKenani, nyika izere neguchi nomukaka, nyika ine rugare. Munoziva kana Mwari atarisa vanhu vake mukuchema kwavo, akatarisa vanhu vake mukutambudzika kwavo, ndiMwari unoburuka, nekuti ndiMwari unonzwa, ndiMwari unoona, ndiMwari une hanya, ndiMwari une tsitsi. Zvino zvikanzi naMwari uda kutuma iwe Mozisi uende kunoshumira vanhu ava, uende kunovasunungura. Mozisi unoita matsurundundu, unoti handigone kutaura, ndinokakama. Makanetsana naMwari kusvikira Mwari amupa rimwe simba raishamisa. Zvikanzi orati, kana usingagone kutaura, ndichatuma Aroni mukoma wako, uchafamba newe, paachasangana newe mweya wake uchakufarira. Zvino pano patiri kuverenga, Mozisi unoti, zvamuri kundituma kuvana vaIsraeri muchiti imi ndivasunungure, ndichindatuma nemi Mwari. Vakandibvunza kuti zita raMwari wakutuma ndiani, ini ndichavaudza kuti chii. Now, da kuti ndinzwise background yemubvunzo waMozisi. VaMwari vainamatwa kuIjipita vaive namazita. VaMwari vainamatwa around the land yakakurira Mozisi vaive namazita. Hakuna munhu waingoerekana ataura zvaMwari usina zita. Saka Mwari uyu uri kundituma ngaataure zita rake. Vakandibvunza kuti zita renyu munonzi ani, ini ndichati chii. Mazita avaMwari aimirira mabasa aitwa navaMwari ivavo. Mazita avaMwari aimirira macharacteristics neunhu, manatures avaMwari ivavo. Aimirira simba raMwari iyeyo. Regai ndikupei imwe background yenyaya yaMwari wainzi Baal.
Bhaari waizikanwa achitaurwa kunzi ndimwari wemvura, ndimwari wemoto. Vachidada kwazvo ana Jezebheri navaprista vake vachishungurudza vana vaIsraeri vachivamanikidza kunamata Bhaari. Mwari unomutsa Elijah kuti adhile naBhaari, unomupa simba rekumisa nokunayisa mvura, unomupa simba rekudaidza moto. Patinoverenga pachapter 18 yaFirst Kings, yaSecond Kings, unonzwa ichiti Elijah muTishibite akangosimuka akati mvura haichanai kusvikira ini ndazvireva. Zvinhu zvairehwa ipapo, Mwari waida kuratidza kuti Mwari unonzi Bhaari haagone kunayisa mvura. 3.5 years muine drought because Elijah wadeclare nezita raMwari akachallenja zita raBhaari. Zuva ravakadaidzwa kuMount Carmel vana vaIsraeri vose namambo avo, chekutanga chinotaura Elijah unoti toda kuti Mwari achanayisa moto, Mwari achapindura nemoto, ndiye ngaanamambo. Kana Bhaari achinzi the god of fire, we want to see fire. Kana Bhaari ari the god of rain, ndakamisa mvura kudhara, hapana mvura yakanaya, Bhaari akatadza sei kuinayisa. I'm trying to show you kuti vaMwari vaive nemazita aimirira mabasa avaiita. Bhaari vakatadza kudaidza moto, vakamudaidza vakazvicheka, hapana moto wakaburuka kusvikira Elijah anamata kuna Jehovha, moto ukaburuka. Our God is a God who answers by fire because he is a consuming fire. Now pane imwe nzvimbo Moses uri kubvunza zita raMwari, haasi iye wokutanga kubvunza zita raMwari. Ukaenda kuna Genesis chapter 32 tinoona paverse 29 murume unonzi Jacob wabatana nemunhu usiku hwose, varwisana vakakaridzana. Ndobva murume uyu abvunza Jacob zita rake, Jacob akataura zita rake, ndobva ashandirwa zita paverse 28 akanzi wava Israeri, nokuti warwa naMwari ukakunda, ukarwa navanhu ukakundwa. Verse 29 Jacob akamubvunza akati, ndiudzeiwo zita renyu. Iye akati, unondibvunzireiko zita rangu? Akamuropafadza ipapo. Apa unoramba Mwari kutaura zita rake, apa Mwari haadudziri zita rake, handizivi chikonzero sei, asi pamberi apo Mwari wandiratidza why asina kuda kutaura zita rake, asi chaakaita akademonstrata nekumuropafadza. Pana Judges chapter 13 paverse 17 kuna mumwe murume unonzi Manoa wakabvunzavo zita. Verse 8, chapter 13 verse 17 Manoa akati kumutumwa waJehovha, zita renyu ndianiko, kuti tizive kukudzai kana mashoko enyu achizoitika? Mutumwa waJehovha akati kwaari, unondibvunzireiko zita rangu zvarinoshamisa? Zita rangu handibvunzwe nekuti rinoshamisa. Pakutanga wakaramba kuritaura, apa unoti zita rangu unondibvunzirei rinoshamisa. Rinoshamisa zita rangu nokuti harina malimitation. Zita rangu rinoshamisa nekuti unogona kuita zvausina mubvira wakaona, nezvawakamboudzwa, nezvawakambodzidziswa. Apa pataverenga pana Exodus chapter number 3 unonzi abvunzwa zita rake, unoti enda unovaudza uvati ndichava wandichava, ndiye wandituma. Ndichava wandichava, ndiye wandituma kwamuri kundibuditsei munyika yeIjipita muende munyika yeKenani. Why ndichava wandichava? Why akati ndichava wandichava? It is because zita rake harina malimits, character yake haina malimits. Unogona kuita zvaanoda nenzira yaanoda panguva yaanoda. Nature yake haina malimits. Unoziva rimwe zuva ndakamboudzwa noumwe murume achiti chikonzero chinoita kuti vatumwa kudenga, vaya vanonzi zvisikwa zvine misoro minomwe zvinogara pachigaro chaMwari, zvingoti mutsvene mutsvene mutsvene. Makerubhi nemaserafimu haana mamwe mashoko aanotaura, anongoti mutsvene mutsvene mutsvene. Hanzi chikonzero ichocho varanoti mutsvene rinoreva munhu haana akafanana naye, asi wakaindira mberi akati pavanoti mutsvene vanenge vachingoshamisika nekuti every moment unomanifesta characteristic yavasinamboona before. Every time vanenge vachingoti wow,
every time wow, every time wow, nokuti Mwari unoshamisa, unoita zvinoshamisa, mabasa ake anoshamisa. Patakarenga panapa unoridudza zita rake, unoti ndichava wandichava, ndiye wandituma, ndiye wandituma, ndichava zvandichava pamunenge muchindinita. Whenever you need bread, I am going to be the bread. When you need direction, ndichava direction. When you need light, ndichava light. When you need a shepherd, I will be a shepherd. When you need a healer, I will be a healer. Ndimwari asina limitations. Ndimwari asinganzwisisiki. Ndimwari anoshamisa. Zvanoita zvinonzi zvikasashamisa hazi Mwari. Ndichava wandichava. Uri kudei gore rino pauri kufamba unoda direction yenye here. Jehovah ngave direction yake, uchava direction yako. Kana uchifamba uchida chiedza, uchiona rima, uri mukati merima, hauna vision, hausikuona kwaunoda. Jehovah kwauri kuenda, Jehovah ngave vision mukati muupenyu wako. Ndinoziva kuti muupenyu tine maneeds akasiyana siyana, tine kudzungaira kwakasiyana siyana, tine kushota kwakasiyana siyana. Zivai kuti watinonamata unozviti ndichava wandichava. Ukaverenga kuna Acts chapter number 17, unonzwa Paul achitaura ari paAthens, ari pagomo reAreopagus. Unoti iye yumwari uyu tiri maari tinorarama, maari tinofamba, maari tine mumu. We have our being in him we live, in him we walk. Vana baba nana mai, without God we are nothing. Without God we have nothing. Without God we are nobodies. Mwari uyu ngaanamatwe. Paunomupfugamira uchimunamata, achiva Mwari wako, achifamba newe pavana vako, ngave zvaunoda kuti ave pavana vako. Mumereji yako ngave zvaunoda kuti ave mumereji yako. Mubizinesi rako kana roda kudonha, kana roda kurwara, kana roda kugeda, Jehovah ngave zvaachava pabizinesi rako. Ngazvimanifeste, ngazviratidze kwauri. Tinonamata Mwari unozviratidza. Mwari wedu ndimwari unotaura. Mwari wedu ndimwari une inonzi self revelation. Unozvirivhila pagomo riya reMoria. Wakati ndiri Jehovah Jireh pagomo rakakura naMozisi naHuri, akazviratidza ari Jehovah Nisi. Ndimwari uchava waachava. Chii chaunoda mukati megore rino? Chii chaukutsvaka muna 2023? Chii chaunoda mukati memhuri yako? Tinonamata Mwari, tinoparidza Mwari unoti ndichava wandichava. Kana wada imba, uchava imba yako. Kana wada motikari, uchava motikari yako. Kana wada fuma, iye uchava fuma yako. Pane imwe nzvimbo kuna Genesis unoti kuna Abraham, ndini mugove wako, I am your exceedingly great reward. Ndini salary yako, ndini pay yako. Ndinombonetseka dzimwe nguva nevanhu vanoshandira Mwari vachinetseka nezvemari, kuti mari yedu tanyimwa mari yedu yanonoka, mari yedu haisi kufamba. Jehovah ngave mari yako gore rino. Paunenge wakunidha mari yefizi yevana, ngave school fees yevana. Paunenge wada mari yerenti, ngave mari yerenti. Paunenge wada mari yechikafu, ngave mari yechikafu. Nekuti unoti ndichava wandichava. Chii chauri kuda kuti Mwari ave kwauri? Ngave baba kana uri nherera, ngave murume wako kana uri shirikadzi, ngave baba wako kana usina baba, ngave amai kana usina amai. Unonzwa bhuku richiti seshiri sehuku inovhumbatira nhiyo dzayo, ndo zvinoita Mwari, unovhumbatira vanhu vake. Ndimambo wamadzimambo. If you need a warrior, he is a mighty warrior. Pahondo unonzi kurwa hakusi kwako, kurwa ndokwa Jehovah. Mwari ngaakutungamirire, Mwari ngaakufudze, Mwari ngaakutarire, ave chaunoda kuti uve. Uri kuchenei mangwanani ano? Uri kunetseka nei mangwanani ano? Chii chisipo mukati muupenyu wako? Iye uchava chaachava. Chaunoda kutendeuka, utende kwaari, uvimbe naye. Chaunoda kufugama, umunamate. Chaunoda kumudaidza, bhuku inoti vanodana kuna Jehovah havanyadziswe, vanovimba naye havanyadziswe, vanotenda kwaari havanyadziswe. Unoti ndichava wandichava. Chii chaunoda kuna Mwari?
ngave ichocho chaunoda. Chii chausina chaunoshaya, ngave ichocho. Kana uchida tsime remvura, ngave tsime remvura. Kana uchida mazimari, ngave mazimari aunoda. Mwari udenga ngaazviratidze kwauri, abate upenyu hwako, asangane newe, akuvhenekere nomwenje wechiedza choumwari hwake. Chigaro chake chive nesimba pamusoro poupenyu hwako, mhuri yako navana vako nechose chako. Rega ndinamate. Ndokutendai Mwari, imi munoshamisa. Zita renyu idzvene, bata kwenyu kunoshamisa. Mabasa enyu makuru amunoita anoshamisa. Zviratidzei kuvateereri sekutaura kwamakaita kuna Mozisi, kundichava wandichava. Ivai zvekudya, ivai direction, ivai chekupfeka, ivai pfuma, ivai mufaro wavana venyu. Vapei chavasina, vagonesei chavasingagoni, vasvitsei kwavasingagoni kusvika vari voga. Mwari unoti ndichava wandichava. Ivai muchengeti wenyika yedu, ivai mutariri wayo, ivai mufudzi wayo, ivai mufudzi wekereke yenyu, mutariri wavanhu venyu. Muitire zvakanaka vanhu venyu, vanzwa shoko iri, muvakomborere, muvanatse. Zviratidzei kumhuri imwe neimwe, zviratidzei kuno umwe noumwe, nekuti muri Mwari anozviratidza. Nanama ndinokutenda muzita raJesu Kristu. Amen.